Vadikani tinokutendai nogara tisarudza tiri muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chevanhu, chirongwa chamakamirira. Muchirongwa umu tinobata nyaya dzinoitika mukati meupenyu hwedu, dzimwe makadzinzwa, dzimwe makadziverenga, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Asi regai nditi vadari vedu vazvisume kwatiri kuti vanobata sei ndavanani. Ndotanga nevari kunze uko. Mazvita Dr. Chisamba. Zita rangu ndinonzi Mufaro Chivige. Ndiri mubato rekushanda neganda nevhudzi. Ndiri a trichologist. Anoziva ganda kana vhudzi nekugadzirwa kwazvo. Tinokutendai nouvepo. Ini ndinonzi Solomon Guramatunhu, ndiri chirembo wemaziso. Zvakare ndinofarira zvekutamba zvedancing nekubata zveart. Ndinokorekta zveart. Ndakambokuonai muchiridoda kwazvo dhanzi. Tinokutendai nouvepo. Taura yenyu. Inini ndinonzi Mwatsveruka Munhutu, ndiri chiremba weganda, wevhudzi newenzara. Saka ndisi maspecialist ezvinhu zvekunaka kwemwiri. Nyaya iri pano yakakumbirwa yatinoda kutaura nayo ndeyekukosha kweganda rako raunobarwa naro nekukosha kwebvudzi rako raunobarwa naro. Tadzura nyanzvi dziri pano, vanoziva nyaya yeganda remunhu mutema, vanoziva nyaya yebvudzi rechibarirwo, vanoda kuteerera chiri mumusakasaka. Ngachizvinzwire. Ndakumboya pana Dr. Munoto. Nyaya yedu iyi yebvudzi iri kunetsa. Zvinogoneka here? Imimi muri mumabasa iwaya, muri kupawo here zivo nhasi muri pachikuva, muri kutaura nepasi rose kuti hapana chikonzero chaungashore bvudzi rako rechibarirwo, gara nebvudzi rako. Ikoko munoparidza here? Kana munhu auya imimeze muri dermatologist zvamuri kudai, munomupawo here yambiro kuti makachena henyu asi munogona kusangana nechirwere ichi? Ndoziva kuti ndakubvunzai mubvunzo wenyu chaiwo, asi ndinoda kunyatsonzwa kuti munozviita here? Aiwa Mai Chisamba, ndinozviita. Ongo. Kana munhu auya, especially munhu anouya ane dambudziko revhudzi, Ongo. ndinonyatso kuedza kumutsanangurira kuti vhudzi rako semunhu unofanira kurichengetedza, nekuti izvi zvekuisa mapem, zvekuisa machemicals, zvekuisa maweave, techida kugadzirisa vhudzi risiri kumera kana kuti vhudzi raita problem kana kuti scalp problem yepaganda, we cannot address problem iyoyo tisina kuita sei, tisina kuchengetedza vhudzi rako rekubarwa. Saka ndinovaudza vanhu izvozvo. Makorokoto. Ndinozivawo kuti munhu nemunhu ane zvakewo zvaanofunga mupfungwa dzake kuti ndokunaka kwangu kwakadai kwakadai. But ndinoedzawo kuti vanhu vhuraiwo maziso, vhurai pfungwa dzenyu, muone kuti kune runako rwakawandisisa panyika pano. And try your best kusarudza runako rwako as a natural person. Tikatarisa even ancient Egypt, vainzi vari very beautiful, handiti Queen Cleopatra, vanga vari vemuno muAfrica. Saka tikatarisawo ma-cultural practices, I think imwe dambudziko retinaro as sort of modern Africans, hatinyasozotarisa ma-cultural practices etantinawo ekuchengetedza vhudzi redu. Inini ndinoona kuti social media hatisati tapabata ipapo, but vana nofunga vanokwara stereki nekuti vanenge vechizvikompea kune vanhu vasina kuita fanike ivo. Pamwe ma-African American. Kuma-African American havazi necessarily pure Africans. Vanhu vane ma-genetics akasangana. Saka hatizooni kuti vhudzi ravo pamwe rinoreba kana kuti rakareruka harizoiti coily kinky seredu rechi-African. Asi tinenge tichingozvipa pressure yekuti toda kufanana pamwe muimbi kana kuti actress kana kuti munhu wetinofarirawo musocial media. Saka ndinoti isusu sevana mai, vana mbuya, vana tete, vana mai nini, mai kuru vari mudzimba, tiedze kutaurana, especially ne-girl child
nevana vasikana vanonetsekana zvakuvakomana futi because vakuda kuisawo kuwedzerawo vhudzi, asi ivo pamwana musikana kuti tivavimbise kuti you are beautiful, you are enough, iwe wakazvimirira. Ndizvozvo aya mashoko makukuta ari kutaurwa nachiremba aya kuti tinofanira kuudza vana vedu kuti makanaka, tinofanira kuudza hama dzedu kuti ndokuda. Ndizvozvo ongoro netsvakiridzo inoratidza kuti ndikasvika pachikoro ini sagogo kana kuti samai kana kuti sababa vatorwa unonzwa vachiburutsa mwana wavo achiburuka unzi I love you, kachidayiro I love you. Vedu kana vaburutsa unzi urase bhegi udzoke kuno usina bhegi. Saka chiremba vari kuti ngatiedzei kuudza vana vedu kuti makanaka sezvamakaita izvozvo. Chiremba tiri kuya pamuri Dr. Bugura Matunu. Makore akapera takapera pabvirapo South Africa mudzimai kanzi ndiye akanakisa South Africa anga ine zuda. Gore rega rega ndinoenda kuMilan kuItaly, ndinoenda futi kuParis kuFrance. Kune mafashion show anonzi mafashion madzimai aya. Kune madzimai anobva kuSouth Sudan akunzi mamodels mazuva anaya vanenge vakanyatsosviba kusvibirira chaizvo aine zuda rake, waine mhete dzakarebera dzakakura maningi kudayo wachifamba yaunoti catwalk iyai. Hakuna rumwe rudzi runozvikwanisa kunze kunomutema nekuti asika vanhu vanoda kuudzwa kazvatataura izvi. Handizive kuti varume zvikuru seika nokuti kunoku kana tiri vanhu vatemaka vakadzi havana simba rekuti kumurume ndakuda, havana simba, vashoma kana zvako mazuva ano, vanomirira kudiwa, vanomirira kusarudzwa. Ivo vasarudze sezvatambotaura pane chimwe chikamu kuti varume vekwedu vakadzidzisa madzimai avo kuti makanaka makadai. Izvi zvamuinazvo zvakatonaka izvi zvinofamba. Imimi muri kutibatsira here nevhangeri iri riri pano iri? Saka jenibe ndatsanangura zvanada kutsanangura izvi kuti ati number 1 zuda chairo. Ini ndinotaura madzimai kuti mudzimai ane zuda nekuti anga marudzi akwanisi kudaro. Murungu akaita zuda takuti pamwe ane kenza ari pakemotherapy kana muIndia kana machana vatora vasikana kuti misiri yedu haiiti zuda zvire. Mudzimai ane zuda like zvakafanana naMrs. Africa tataura uya nemamodels aya is like a goddess. Number 1. Number 2, chechipiri mudzimai wechiwanhu ane bvudzi pfupfu zvamada kuita izvi Mai Chisamba. Sinoti isusu tikaenda pachinototi ari cute, ari clean, and anoratidza kuti wechidiki, kuita yanga, kuita wechidiki. Nekuti imi zvamuri papapo mwari kutipfekera wivhi kana wigi matotsvichembedza. Vanhu vazhinji vazive but isusu varume totoziva kuti atopfeka wigi kana wigi akabvisa akaita bvudzi rake chiro charo wanoita wechidiki. Chechitatu madzimai edu akaita afro kudayo nekuti ndiwo chete unokwanisa kuti afro marudzi ese akaitwa namufaro izvi zvidayo zvakaita mufaro tikatarisa kudai zvaizvo munoziva kunge wane ndarama pamusoro, wari pachinototi majestic, kunge anzi queen crown pamusoro wachita machila queen. Program yatakamboita iyai handikanganwi izvozvo. Pane mudzimai akasumuka paya akati ndisu chete tine bvudzi rakatarisa kudenga kuna Mwari. Ongu anga marudziso akatarisa chi pasi. Zvandikutoda zvekuti imi madzimai echiwanhu kusaziva zvinhu ndimi hakuna anokupfuura pamuri apo. Tikaenda pechina zvakaita mufaro izvi bvudzi kungori dhinonza kuradzika pasi kudayo mangofanana nevarungu wacho nemaindi yacho nebvudzi renyu. Chechishanu mukaruka zvakaita chiremba munogona kuruka unoti macontrols kana kuti mabhanzi kana kuti chi efiti tingati munogona kuruka zvakawanda wanda. Hakuna parimwe rudzi pasi pano anokwanisa kuruka bvudzi semunhukadzi wechiwanhu. Toenda chitanhatu amunoti malocks motsi. Kana makatsika mutsi tingati pachirungu tingati mudzimai wechiwanhu anenge achiita tingati sexy kuti anoratidza zvekuti tinoti pane mudzimai panapa. Tochiti chionei manje tingati rusarudzo ruripo nebvudzi kubva kuti zuda makanaka, bvudzi rakapfupika makanaka, mukaita toti afri makanaka, mukareita kuti ribreita straight makanaka, mukada kuruka makanaka, mukaita motsi dzematero makanaka. Hakuna rudzi pasi pano
vane rusarudzo nebvudzi zvamuita. Imimi mukada kufanana nevamwe marudzi tikangoreba kudaiwo mangofanana navo. Saka toti muri gona kuratidza saiwo iwo hakwanisi kuita zvamuri imimi hazviite. Toti chimbozvibvunzai vanhu vatema kuti ngei madzimai edu aine rusarudzo rwesoro rwatataurwa zvinhu zvitanhatu nebvudzi asi amwe marudzi ese haana. Ndizvozvo vasiya uri mubvunzo chiremba kuti kuzvese zvatinonzi izvi tinozvigona izvi tinozvigona kuseiko isusu varidzi vacho tisingagutsikane nacho? Seiko ini nemi tisingagutsikane nazvo? Ngativhurei pfungwa dzedu, ngatisvinurei tione kunze kwaedza uko. Ngatisangane nechikamu chinoteerera. Vadikani muriko here ikoko vadiwa vatariri nevateereri? Tine nyaya yakakosha pano yekutarisa ukoshi hwebvudzi rechibarirwo neganda rechibarirwo. Kumba kwenyu kwakamira sei? Kumba kwenyu kwakamira sei? Iwe sedunga munhu wakamira sei? Pano tinoya kwamuri sedzidziso, kwete semutemo, kwete sechimanikidzo, asi chirongwa chino chakakumbirwa nevanhu vakati tinoda hedu kudzidza, saka tadzipura nyanzvi kuti aiwa hekanwaro ngatibatsiranei kukomba churu kuti chiri muchuru chisabude. Ndiri kumboya kwauri Mufaro nekuti uri mubasa irori yatingati pachirungu industry iyoyi. Uri kuona tichinge tiri kunokunda here? Tiri kunokunda here? Chokwadi Mai Chisamba tiri kukunda. Ndingangotendawo futi nesocial media ine painokuvadza ino painobatsira, asi ndiri kuona vanhu verudzi rwedu vazhinji vakudzokerawo kunoita kuchengetedza vhudzi ravo, kuchengetedza ganda ravo, kunyange zvinenge zvinoita makwikwi ekuti vanofunga kuti vanofanirwa kunge vachitsvuka, vanofanirwa kunge vachipfeka izvi neizvi. Vamwe watsvuka unge wada kubvira Mufaro. Inenge iri sarudzo yemunhu Mai Chisamba, hatizogoni kuvamanikidza, asi isu matideedza kudai tinoda kuramba tichitenda kuti kana chenjedzo ichienda uko ichaonekwa nevazhinji, kwete nevari muZimbabwe chete asi nekunze kwenyika, kuti kungozvichengetedza semasikirwo akaita kunenge kwakanaka. Dambudziko ratinoita nderekuti vazhinji vakaona vhudzi serandinaro iri, ndikarigeza richati dzikirei futi, ipapa ndarigeza harina kudzikira nekuti ndo zvakaitawo vhudzi rangu. Kuti titi Mai Chisamba vane vhudzi ravainaro, tinotarisa kwamakazvarwa nenyika yamunogara kuti mamiriro ekunze aya akamira sei. Saka ukada kuita vhudzi rinenge ramufaro, iwe uchiziva kuti kumhuri kwenyu kwese vhudzi renyu harinyanyi kureba zvakadaro, kuridziro yatinayo kana kuti yatiri kunge tiri kuwina muindustry medu ndeyekuti munhu ngaazive ganda rake, munhu ngaazive vhudzi rake, munhu ngaazive zvekuti vhudzi rinogezwa kangani pamwedzi. Kana ndisina kurukwa sezvizvi rinogezwa kana. Ndichada kudzokera panyaya yevana yekuti vana vanorukwa zvadii, vanogadzirwa musoro zvadii. Isusu kana tiri muindustry tinoti 12 years and above, asi zvatigone kugombedzera vana mai kuti mwana wenyu ngaaregedze, asi tinenge tichipa chenjedzo yekuti chishandisai vhudzi rake. Asi kana topinda mwaka wokuti tiri kuenda kumaholiday akasiyana siyana, ndo patiri kuona vakaiswa izvo zvepingi zvechi zvaakudawo hairdresser kana kuti mugadziri wevhudzi weganda adzidzise kuti zvinofanirwa kungoita masvondo maviri. Chakaipira pamasynthetic kana kuti pane zvinhu zvese zvatinoruka zvinoremera vhudzi redu. Paunoona richitenderera paya richitenderera richinodonha nebraid, zviri kureva kuti vhudzi redu raremerwa zvekudzikisirwa rinoramba richidhonzwa. Ndingangopa mufananidzo wokuti tikange tiine ndandi pano, tikaramba tichiidhonza inodhamba. Saka vhudzi redu rinodhamba, ropesera radini radonha. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo. Vana ndiyo nyika yamangwana, vadiwa vatariri nevateereri. Kana takanganisa vana, takanganisa rudzi rwese rwemberi. Regai ndiuye kuna Dr. Mutuno. Muri kumbozviziva here kuti vanhu vari kunobayiwa majekiseni ekutsvuka? Mamwe acho avari kunotenga mumisika. Isi tinoziva kuti imi ana chiremba mishonga yenyu kana kumafamasi kana kune imwe inonzi ngaigare panotonherera, imwe inonzi ngaigare pakadai, imwe inonzi ngaidini. Asi kana munhu achinotenga kana kubayiwa jekiseni rekuti atsvuke, zviri kumborevei?
Mai Chisamba mazvita matobata nyaya ihombe chaiyo nekuti izvi zviri kuitwa nevadzimai ava zvakatoipa and zvakavaipira nechemukati. What can I say? Techitaura ma-injections pane imwe inonzi sterility kana kuti zviri mukati zviri pure here, zvakachena here, nekuti kana wechibayirwa mutsinga pane zvirwere zvakawanda zvinokwanisa kubuda. Besides kutsvuka kweganda, kune chirwere chekumwoyo chekuti unogona kumira mabacteria tinonzi ma-heart valves. Ichocho iproblem tinoiti endocarditis. Kune kumakidney, kuti kumakidneys kunogona kukwara nezvetinobayira mutsinga kuti utsvuke munhu. Saka inini chendinokurudzira kuti vanhu tine sarudzo. Ini handingaendi kumba kwemunhu ndonomubvutira zvinhu zvake, mafuta ake ekutsvuka kana kuti majekiseni ake ekutsvuka. Asi ndinoti vakadzi, itai zvinhu zvenyu neruzivo. Isusu tingati kudhara in medicine, madoctors, chiremba chai aigona kukupai masigareti Mai Chisamba kuti putai, zvinogona kuvhura malungs. Tisina ruzivo. This is some 70 years ago. Manje ruzivo ukatanga kuwanikwa kuti aiwa kuputa uku kunokwadza malungs, akusi kuvhura malungs. Saka the same thing today. Smoking was once perceived kuti chinhu chisina kunyanyoshata, chinhu chingatobatsira munhu. Taakuziva kuti smoking inokonzeresa cancer. Saka same thing nekulaitena ganda zvisina kunaka. Tinoti izvezvi hatisati pamwe tanyasoziva zvirwere zvese zvichabuda, nekuti zvimwe zvacho zviri kubayirwa hatitozvizive isu vana chiremba kuti zvakanyorwa here pakabhodhoro kacho keinjection ndizvo here chaizvo zviri mukati, nekuti vanhu vari kutora mishonga idzi kumamaketi kumwe kusina ma-controls because hakuna ma-pharmacist. Nekuti vanenge vapinza nechikoronyera. Vanenge vapinza nechikoronyera zvisina nzira chaiyo. Saka hatingambozoti tingaziva kuti chii chaicho chemuri kuisa mumuviri, chii chaicho chichazoitika. Asi inini kuofisi kwangu ndingangokuudzai semufananidzo kuti taane vakadzi vasingakwanisi kudhiraivha mausiku nekuti pamarobhoti havasi kuona kuti green nered chachii, nekuti aya macells edu anogadzira pigment haangowanikwi muganda chete, ari mumuziso kuretina. I think Dr. Guramatunu vangatiudza anobatsira kuti tiite distinguish kuti kala iyi idzvuku, kala iyi ired, igreen. Zvinovadiwa tariri nevatereri zvese kuzvipa urwere hwakadaro muzita rekutsuka, muzita rekuchena. Aiwa, kuchena kuriko zvako, asi upenyu hwakakosha. Tine mhuri, tine hama, zonzi vakashayika nekuti vakanga vazozvibaya jekiseni yekutsuka. Kune dzimwe dzatiri kunzwa, nokuti nhasi tiri kutaura zvese zviri kukuwadza vanhu takatarisa runako. Muchine chishevedzero ndachida kunzwa kuti ichokwadi here chatiri kunzwa kuti iye zvino vanhu vari kutenga anodzimai amhino mapiritsi ariko ekuti kana uchida kuwedzera magadziko, kana uchida kuwedzera mukaka. Munozviona sei chiremba? Aiwa, zvinokwadza futi zvinhu izvozvo nekuti mapiritsi acho again haasi kupiwa nemunhu ane ruzivo nezvemwiri. Mapiritsi aya anonoshanda kumahormones. Mahormones chinhu chikuru mumwiri wemunhu, especially kuvasikana vechidiki. Pamwe dzimwe nguva taakutarisira kumberi, waroorwa hauchaiti vana, pamwe zvinhu zvawangoichitora uri mwana mudiki. Saka zvinhu zvakawanda zvakadaro zvinonyatsofanira kutarisiswa, hazvitofaniri kubvumirwa kuti zvipinde munyika nekuti zvinokwadza vanhu. Ndizvozvo chaizvo. Sarudzo ndeyako. Regai timeenda pana Dr. Guramatunu. Kachikamu kano kasarwa nenguva diki ingotaparurai nyaya muda kuparura tozoiona muchikamu chinoteera. Nyaya isingazikanwi vanhu isu vanhu vatema, hakuna ganda rakanaka kupinda munhu mutema. Ngiye ndichidaro, isu tine yanoti pachirungu melanin inotisvibisa iyi. Melanin ndoita kuti zvamakaita Mai Chisamba ganda renyu rakanakisisa. Dai manga musina melanin muri murungu kuma early 40s makutanga kuunyana. Vanhu vatema madzimai anosvika 40, 50, 60, 70 izvi kuma 8 years. Tiona kuti mbuya wavo ganda ravo rakanaka nyaya yemelanin.
murungu anamire nekuti kwaanobva kuchando zvinambotaura zviya zvebvudzi negwande ndezvekuchando. Ngekuti warungwa kwaya kunoko wakarohwa nezuva unoita maskin cancer nekuti hauna protection iya inoonekwa nemelanin yati iri muganda remunhu mutema. ndosaka muchiona nga takaitirwa favor naMwari. aiwa ndimune nyaya isi inamba kutaura kuti ndimune nyaya isi. Saka muchiona vatinoti vanogara nealbinism vatinoti masopo aya vachiita zvironda zviya zvemaskin cancer aya nekuti havana melanin atiri kutaura aya havana protection yemelanin. Isu takubleacha takubvisa melanin zvino udofo hwacho kusaziva kwacho kunorwadza. Now ndine homework yandotaurisa iti itai google price kana mutengo wegold not per ounce per gram iri kuma $64-65. Mugoita futi google kuti price yemelanin per gram iri padhuze ne$400. Melanin iri 6 times more expensive than gold. Miri yamine, these are the most expensive bodies in the whole world. Amuzizie makubvisa melanin. Madzimai anzi but rusarudzo rwedu icho isi marights edu ndichokwadi ichocho. Vanhu vaizorambi tichikura anga iri choice yavo, anga ari marights avo vakazotsva zvisingagadzirike. Ndinoti ini kunyange machoices anoitwa nevanhu nekusaziva udofo chaiwo hanzi nechoice asi usingazivi wozoguma wakwara. Ndizvozvo zviri kutaura naChiremba kuti hongu isarudzo yako. Pano tiri kungodzidzisana, pano tiri kungobatsirana nekuti hanzi kana tiri vanhu vatema kuzvara kwemumwe kuzvara kwako, tiri vana vanyamunhu. Ndizvo saka tatenda vakasarudza vakatikumbira kuti tiite chirongwa ichocho. Gashirai dzidziso, ngatisangane muchikamu chinotaura. Vadikani, chirongwa chanhasi chakakosha. Kukosha kweganda rechibarirwo, kukosha kwebvudzi rechibarirwo. Manzwa zvirwere zviripo, manzwa zvinotaurika. Mufunge, musambotanga zvenyu nokutambudzika kuti zvinotanga tazvitanga kudhara, tanga tajaira kare. Kana nhasi chaiye munogona kuzviregedza kana zvakakukosherai. Zvino dzimwe nguva muri kungozvifunga imi pachezvenyu, musingafunge mhuri yenyu, musingafunge hama dzenyu dzakakupoteredzai. Chiregedzai kuita inonzi pachirungu selfish. Nekuti kana mazvifunga kuti ndimuda kutsvuka, ndimuda kupfeka wivhi, zvozopedzisira zvakurwarisai, zvakutambudzai, hamusi kufunga kana vanozokubatsirai. Tasvika muchikamu chiye chatinongoswinya. Taakuti vadare vedu vachipeta chirongwa, vachikanda mazwi ekupedzisira kunyika. Chiremba, munoda kuti kudii kunyika? Takatarisa chirongwa chedu chanhasi. Aiwa, mazvita henyu Mai Chisamba, ndinoda kungoti vanhu vese ngativhurei maziso edu, ngatifungei nepfungwa dzedu, ngatidzikamei tizive kuti isu semaAfricans takagadzirwa naMwari zvakakwana. Tiite enjoy our natural beauty. Beauty inopiwa naMwari in various forms, asi isusu tinofanira kutambira yedu techiichengetedza. Kana tisina ruzivo, kune vanoziva zvekugadzira vhudzi riri natural, vanozivawo zveganda. Saka munouya tinokuchengetai ganda renyu, saka hapana zvakaipa. Mashoko makukutu ari kutaurwa naChiremba ekurudziro kuti aiwaka nzvimbo dzakawanda tiri kufambirana nenguva zvekuti zvamunoda zvinogona kugadziriswa. Musazvimhure nekuti vamwe vangafunga kuti zvanzi vanhu vanofanira kuti vange vari vatema. Aiwaka musika vanhu zvavakasika munhu vakati zvakanaka, vachiriva vatema, vachiriva vatsvuku, vakobvu, vatete nevarefu nevapfupi. Saka kana utsvuku hwako huri hwechibarirwo, tahupembedza. Hutema tapembedza. Regai timuenda pana Chiremba. Munoda kupeta muchiti Mai Chisamba zvandambotaura zviya. Ongo. Chokwadi madzimai musambofa makanyeperwa. Hakuna akanaka kupinda imimi nebvudzi renyu. Ndambotaura zviya zvekuti ini mune zvisarudzo zvebvudzi zvakawanda. Hakuna rimwe rudzi rwakadaro. Ndikataura zvake kuti ganda renyu rine melanin inodhura kupinda gold. Chimwe chandisangana kutaura ndechekuti even miromo yenyu aya atoti mupachirungu malips aya hakuna marudzi ese ada malips enyu nekuti enyu pachirungu ndikaenda pachindoti ari thick, they're fulsome, they're luscious, they're sexy. Waringa uchida kunaka vanodobaya
botox kuti azvimbirirwe kuita sei nyaya. Tikatarisa even kwandiri kupinda kuna Brazil tona machiremba ari kugadzira kuti kumashure kuite kuhombe kwachiita mabuttock implants. Hakuna ba ane kumashure kwakaita semumadzimai enyu vanhu vatema. Ndimi makapuwa zvisina mwari. Saka makapuwa bvudzi risina mwari dzese, ganda risina mwari dzese, malips, everything zvamuri nazvo. Mukaona murume anotaura kuti hanzi yeah, I don't look professional. Murume utomudzira kuti idofu remurume, dofu charo charo, haziye. Ndokachitaura vasikana ndosangana navo kuti ukaona mukomana kunyenga ine weave newigi, tiza murume uyu pfungwa dzake hadzina kudzama. Tinoda kuti isusu vanhu vatema tiite kudzama. Gore rakapera takashandisa 6 billion. Africa yakashandisa 6 billion kuti takabvudzirwa mwana. 6 billion. Moshandisa kuti nhasi tikuita kolera. Hatina hospitoro, hatina mahospitoro, hatina zvakati, asi tiri kutenga bvudzi re6 billion. Vadiwa vatariri nevatereri. Zvinonzwa tsitsi. Saka imwe nyaya ndoda kutaura ndeyekuti vanhu vanotoyanzi choice yangu iye vanga ndiudze izvozvo chichi. Nguva yese yatiri kupfeka weave newig, vanhu vedu vakatarisa. Toti pachirungu, we are inflicting untold psychological damage on our children. Ndapedza. Ndizvozvo tinokutendai chaizvo. Hanzi nokuti mwana ndimai. Mwana ndimai. Saka zvamuri kuita ndo zvavachazoita. Asi ndo zvinenge zvotinetsa mangwana kuti akafanana nani. Aiwa afanana newe kana kuti neni. Mufaro topeta tichiti. Atenda Mai Chisamba. Ini ndinoda kupa kurudziro kuvanhu vedu vemunyika medu kuti ngavazvivimbe, ngavazvitarise, vazvikoshese. Chepiri, senyika yedu yakaita chirongwa chakanaka, munhu wese ani muindastry yevhudzi yezvekuchena izvi uripo mukana wekudzidza. Zvatanga tichitaura nana chiremba pano, zvimwe zvacho hatina kuzviwana nekuti tingori muindastry, asi kuti takatozvidzidza. Mukana wekudzidza uripo chaizvo kuti munhu adzidzise munhu waanogadzira. Chetatu, kana muchinge maendawo kunogadzirwa ganda nevhudzi, kune inonzi consultation and analysis. Tisati tagadzira tichabvunza kuti munovaviwa nezvakati here, makambozviiswa here, izvi zvikazodai. Munhu anozvipindurira kuti chinondivava. Dambudziko rataita Mai Chisamba nderekuti nhasi Mufaro akanga aigadzira munhu waagadzira. Ndikati chakati chauda kuitwa ichi chepiri, procedure iyi hatichaiti nhasi nekuti zvasangana zvinhu zvikuru zviviri. Anobuda oenda hake panext door onoitwa. Asi kana vazokuvara, kwakutsvagwa mafuta anomeresa zvinhu. Regai ndidudzirirei pachena kuti vhudzi harina chinorizorera futa rinorimeresa, because vhudzi ragara rinogadzirwa mukati rozobuda kunze. Ndinoona kazhinji dzimwe nguva ukaenda iko kwatinoti kumasaluni uko havabvunze, nekuti vanenge ukapinda musaluni yaunonzwa usingabvunzwe ibva waziva kuti havazive. Nekuti ukaenda kwachiremba, chiremba vanokubvunza muri kurwara nei, zviri kudini, iwe uchitsanangura. Saka ndo zviri kutaurwa naMufaro kuti ndo zvinofanira kuti zviitwe kusaluni. Kune zvimwe zvinhu zvisingagoni kusanganiswa, kuti munhu aroda kuitwa pemu, munhu aroda kubva adhayiwa musoro. Izvi zvinotora mishonga yakasimba yakawanda kai. Ndo pamunozobuda zvenyu maane beyu renyu imomo muchiti havagone vakandipisa, komakakumbira kakupiswa. Enderera mberi ndaita senda kugurisira. Mazvita Mai Chisamba. Saka ipapo tiri kuwana kuti hatitererwiwo isu. Yekuti nguva yekuruka mabraids inguva yakadi, isu taiziva ndichiri kutotrena yainguva yewinda, nekuti muviri wedu ndo pauri kuchengetedza kudziya kuya kwemumuviri. Saka taiti panguva iyoyo vhudzi redu rakafananawo nemashizha, rinodona. Rikarohwa nechando ndopaunozwa muwinda ine rangu vhudzi rinodona. Ndo patairuka vanhu tochikurudzira kuzorwa kwemafuta, kwete anomeresa asi kuti anenge achioila skin yedu nevhudzi kuti risadimbuke. Asi zvichiitwa kana kwemasvondo matatu kana mwedzi mumwe chete todzokera kunogeza. Toita zvimwe procedure inonzi oil treatment yekuti tauraya utachiwana hwese. Ndingati kuzvidzidzo chaiko kune inonzi bacteriology. Tinodzidza bacteria kusvika reSTI. Rinokuvadza kunyange vhudzi redu neganda redu. Kana munhu akasataura chokwadi paya akaenda kuna chiremba, anongoti ndinonzwa mudumbu. Nezvekwedu zviriko wasunyatsoona kuti munhu makore andagara naye ganda rasiyana. Saka ngatitaurirane chokwadi kuti tione kushandidzana. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa kuti imi mukataura chokwadi,
ini ndikataura chokwadi tinogona kubatsirwa. Vatanga tichitandadzana navo chiremba vane chimwe chete chavanoda kutaura, ndoziva kuti chiringazuva chedu chakwikwidzana nesu zvakanyanya, asi donedzai zvenyu. Handiri kuti vanhu vazondishatirwa, asi ndinotaura hangu kuti pane mumwe mukuru akati naiyogura matunhu madzimai nyaya umwe watarisa wakunge zvinyawu here, kunge zvigure here, kunge zvidhori, muri kumboita sei? Ndikati tiri kutaura nyaya yekuti aiwa kani makanaka makadaro ndatenda ndizvozvo chaise vadikani, nekuti izvozvi kutaura nadhokta Gura Matunhu ndozvatinotarisa kuti kana mupfeka idzo weave nemawigi, chitarisaiwo mumhu wenyu. Mumwe munhu anenge ari mutetetete, mumwe munhu ane mutsipa murefu, mumwe ane mutsipa mupfupi. Vamwe tinovaona mudhorobha vachiita kunge vakabhabhura bvudzi nhaye nokuti zvinenge zvakakurisa. Aiwa, izvozvo chiremba mukutaura zvenyu zvechokwadi, asi regai nditore mukana uno wekukutendai vadare vedu nekuti matyaira chirongwa zvine unyanzvi. Ndinotenda Mufaro, ndinotenda Dr. Gura Matunhu, ndinotenda Dr. Munutu, ndinokutendai zvikuru. Vadikani, imimi manga mitandadzana nesu, maonei makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Tiripo pamasaisai, pamasocial handles edu ese, munogona kutaudzana nesu, munogona kana kutiridzira nhare, tinogona kudaidza zvakare nyanzvi dzedu kana muchifunga kuti chirongwa hachina kunyatsobvuraudzwa zvakanaka. Vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Tine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya panguva imwe chete. Tino wenyu.